tinyamidzai muchirongwa Mai Chisamba show chirongwa chamanga makamirira. Tinokutendai nerutsigiro. Aiwa rambai muchikukanda kandaka amunoti pachirungu macomments kuti tinzwe kuti tiri kusvika kwamuri sei muri kufadzwa here nekudini nekudini. Tikona kupinda muchirongwa tisina kutenda vakocheri vedu vedande mutande. Mai Chisamba show is powered by dande mutande. Nedande mutande mufunge zvinoendeka. Pachikuva chino tinotarisa vana vakuru munoziva kana uri munhu mukuru uri kuita nevana vakuru tinongovati vana nokuti vanoramba vachingori vana muri kuita basa rakanaka chose saka tataiwa regai timbokukoka umbouya tigokuvhurunyura kuumbuya wapipi uya ombotsanangura kuti iwewe unonzani ndikakubvunza kuti unonzani ungaudze vadiwa vatariri nevatereri kuti unonzani unobata sei uri kushanda sei handeitinzwe. Aiwa, chekutanga ndinoda kupa kutenda nekundikoka kwamaita pachirongwa chino ndinonzwa kudziirwa. Tinotenda. Zita rangu ndinoitwa Kudzai Chengedza. Ndinoera beta ndiwayo kumusha ndikwamutare kubocha kwamarange ndiriwaso akazara asi ndakazvarwa muguta reHarare. Ndikakurira muguta remasvingo ndokusaka chikaranga changu chine udzamu chiri cheku wana wezhira wezhara wezhivi wezhivi kwawe murume wandizevezera mushevo kwai pamusoro emuruka iwo zvemasofa atengwa chichakadaro panhapo aripapo no firiji ndatoona yachitonegosheta property dzose munhu asina kana casket kana chikafa pana. Mukuteedzera basa rako ndiri kuona kuti uri mubasa renyambo ratingati comedy pamwe vada nhasi nokuti wakashonga ka zvakasiyana nezvaunenge wakaita havangade kuziva kuti asi ndiani kuu kana uri mubasa rako renyambo uchiita comedy yako. Kana ndiri mubasa renyambo zita rangu ramanyemwe rinonzi Mbuya vaPiyasoni. Vanova ivo mbuya vechikuru vanoda zvamakuwa vasingade kusaririra panyaya dzevanhu. Tinovaona Mbuya vaPiyasoni vachimhanya mhanya vachidini vachiita zvese izvozvo. Wakazvitanga sei? Wakazvifunga sei? Nekuti mazuva ano tiri kuti mabasa awanda asi munhu nemunhu anogona kutanga ndima yake. Kare wainzi kana usiri teacher uri nesika kana usiri nesi ndi builder kana kuti zvakati asi iye zvino tiri kuona ndima dzawanda idzo dzinyambo rabasa ka ratova basa. Wakazvifunga sei? Wakazvitanga sei? Wakaziva sei kuti ndinofunga kugona ndinogona kunakidza vanhu? Ndinoona sekuti vanhu ndo vakatanga kuona chipo chiri pandiri. Ndaiti ndikataura dzimwe nguva nyangwe ndichitaura zvinomusoro vanhu vaiere kana vaseka vakati ha hauoniwo here zvinoita vamwe pachivhitivhiti. Dai waro wapindawo waitawo zviri kuita vamwe wadakadza ruzhinji rweZimbabwe nekunze kumativi mana. Saka ndakazowana basa kwandaishanda ndichiita izvezvizvi zvoku ekta. Ndawana basa ikoko yanga iri NGO saka mazuva rese taiswera tichiita izvozvo tichifamba muzvikoro tichiekta tichifambisa nhau dzine maererano nezvevana nezvekuzvidzivirira zvakasiyana siyana. Saka nguva yeCovid ndo yatakaona kuti hatichakwanisi kuti tisvike kuzvikoro, hatichakwanisi kuti tisvike mumakambani mataishandira tichipadzidziso maererano nezvakawanda zvinowanikwa muupenyu. Saka takazoti aiwa chiregai titore nguva ino tiinde pachivhitivhiti chinoonekwa navanhu vose tiite tiri kwatiri tichizvidzivirira kubva kudziwa mupengo tichiita zvese zvatinoita pachivhitivhiti. Ndo pandakabva ndatanga kutozviita vakuru vebasa vakatoona kuti zviri kutodi zviri kutoendeka. Saka nokuda kwokuti kubasa kwandandiri kune zvavaitarisira iniwo sedunga munhu ndikaona kuti ndine zvanguwo zvandinoda kudi kuita. Saka ndopandakatanga kuti nepadiviwo
ndikatanga kusakurawo yangu ndima ndichiitawo ndiri ndoga ndo matangiro andakaita wakatanga zvakanaka chaizvo ndirikuona kuti vanhu vatakurukura nawo pano makati wandei vanoita sevakabhebhenurwa maziso nekuoma kwecovid ndosaka magwaro matsvene achiti pane zvinoitika kunyange zvakanaka kunyange zvakaoma rumbidzai handiti muri kuona kuti vanhu vakatangisa kuoneswa kuti hatingangogara takangovharirwa mudzimba hatingangogara takadai zvese uchibva watangisa kuPiyasoni ndiani uyu nhaui yakatangira pakuti ndichitanga kuita zvemakomedhi ndaiita ndiri panhare mbozha yangu ndiri ndoga ndichizvifirima ndoga ndiri panhare mbozha saka ndaifonera mukwasha mukwasha wangu ndiye une mwana unonzi Piyasoni saka mukwasha uyu ndaimufonera ndichitaura nhau dzekuti ambuya vangatauri nomukwasha asi ini ndaitaura naye saka zita rekuti mbuya vaPiyasoni ndakaripiwa navanhu pachivhitivhiti ndakaona vanhu vonyanya kutotaura nezvaro vachiti mbuya vaPiyasoni kusvikira ndazorigamuchira sezita raningashandisa pabasa aiwa izita rakanaka chaizvo ndanga ndichitarisa zvimwe zvinhu zvako zvaunoita ndakaona uchiita panyang'ambo dzenyu wanga uchinetsana neumwe mukomana anga adzokorora chikoro iwe uchiti wadzokorora chikoro 8 times iye achiti indadzokorora 6 achidini achinetsa ndiani uya unovawana kupi vanhu vokuita navo une vaunogara navo here vatingati pachirungu une cast yako here yekuti kana toda kuita izvi vanhu vangu varipo kare kana kuti unovatsvaka sezvazvinokodzera kuzarura chikoro ndichiudzwa nyaya dzako iwewo unditemese musoro akatema ticha neshumburu ndiani hatemwana natino ndati akatema iweka ndokuwatsamura nembama wakatema ticha neshumburu ndiani hatemwana natino iweka undikwanire iwe kumba kuri kunovata pavheranda ndodokudza nonovata pavheranda wajaira zvisina nebasa rese dei waigona kuchikoro kwacho bheta dofosi ku14 kubva kumusha kuti uye uzondinetsa kunoku ndingangoti vazhinji vandakatanga navo ndevandaishanda navo kubasa kupi kuya kwandaishanda ndo vandakatanga navo kubata navo vanosanganisira vanonzi Mai Loki nevamwe vanonzi Mai Kwangwa asi mushure mekunge tasangana patingangoti pasocial media takatanga kungofarirana mabasa edu tikatanga kutaura nekutorana namba tikatanga kutaurirana pa WhatsApp ndokusangana kwatinoita saka tingangoti macollaborations atinoita musanganiswa wemunhu nemunhu agara ari kubata ari mundima imwe chete iyoyo yatiri kubata saka mukomana uya anonzi comic elder takaita zvokusangana ipo pachivhitivhiti tikapanana manhamba tikakwanisa kuzoshandidzana mushure mekunge tataurirana ndizvozvo kana vanhu vachinge vachiita mabasa anoda kufanana mukabatana munonyatsa zvino handisi kuhwaka chikaranga chiya hamuchachihwaka chadzika chaendepi kuchikaranga chako chiripo wadi nhasi hausi kuwereketa ka ini ndiri wezhira wasi ndakapedzwa chikaranga changu ndakutongoti apo neapo unoziva munhu azobiwa pamwe ndinova ndazoti shoka orozhara kana kana yogwadza kutaura chokwadi chikaranga ichi ndinochinyanya riri basa zvinouya zvega chimwe chandakaona kana ndakashonga nguo dzacho zvinouya zvoga saka izvezvi ndakadai nongokaruka ndotaura chizezuru ndinenge ndisingatozivi kuti ndochandiri kudii chandiri kutaura asi ndikangoisa magirazi nedhuku hakuna chizezuru chinobuda ndizvozvo chaizvo ndakaona uchida nyaya idzodzo munyin'ambo dzako sei wakasarudza kakuda kusasaririra ndoza kuti idzidziso dzamunenge muchipa sei wakasarudza mbuya vasingade kusaririra mbuya vanoda kuita zvese vanoda kunzwa vatingati kana tikakanda kazwike vatorwa kuti vari nozi hongu ndakaona mukukura kuti hakuna raini risina mbuya vanoda kuziva nyaya dzevanhu vanofunga kuti mwana wese hongu tinoti mubereki wese munhu mukuru wese mubereki asi ivo vanozopfurikidza vosvika pakuona sekuti ndivo vakatobara zvinoitwa mbamati zviitwe mudzimba dzese saka ndakaona kuti zvinhu zvokuti
vanhu vakaona umwe noumwe unorangarira kuti tina mbuya kana tina mai vasingabvi munyaya dzevanhu zviri kose kose. Ndizvozvo mashoko akanaka edzidziso ekurudziro, asi papa regai ndivandadzoka kuvadiwa vatariri kuti muri kuona kuti dzimwe nguva muri kudzidza, tiri kudzidza munyang'ambo, tiri kudzidza mucomment, mucomment zvinhu zvinofanira kunge zviri zveupenyu, nekuti mukati meupenyu hadzisi tsika dzakanaka kubvunza mimwe mibvunzo inonobata munhu. Sekuti mune vana vangani? Ko kana munhu asina kupiwa chipo chevana, kana kuti takadzidza tese, ah, ndasangana newe wakunzi mayani, aiwaka. Ko kana asina kuroorwa hazvigoni. Saka ndinokutenda nenyaya yekuti munhu tinenge tichingoti chiri mumusaka saka ngachizvinzwire kuti aiwa kune pamwe pane pasingadari kwemugano unobvunza. Vatinobvunzana navo zvinhu zvakadaro ihama dzedu, shamwari dzedu, vanhu vatinodyidzana navo zvakanyanya. Haungobvunza munhu wese wese kuti imbe yakawedzerwa munogara kupi. Ndosaka muchizoona munhu achinyeperwaka kuti nokuti vanenge vapinda pasiriripo. Mukutarisa mabasa ako ndiri kuona kunge wakutotengesera mamwe makambani atingati uri kuita maadverts nezvakadai nezvakadai, muchizviburitsa zvakanaka. Izvozvo munozviwana sei, munozviita sei? Ndingangoti takasakura munda uyu kubva kare. Tanga tisitori natarisiro yekuti ndokwa zvichaenda, takaita nokuda kwechidokwa dokwa chataiva nacho kuti tisakure munda iyoyo. Asi mushure mekunge makambani aona, akatora mukana wekuti ashambadze mabasa awo kupfurikidza nesu. Saka zvakauya tisina kutarisira, ndivo vanotitsvaka votibata voti tinoda kuitirwa izvo neizvo. Uye chinoita kuti zvindirerukire, ndakadzidza pamusoro pemari, ndakaita accounting, ndiri accountant. Saka takadzidzawo zvokushambadza tiri kuchikoro. Saka ndinotonzwisisa kuti kana uchida kushambadza, izvi ndo zvakakosha, nokuti chero makambani aya handingoashambadziri chete, ndinotovaudza kuti zvamuri kutengesa kuti zvitengeseke munodai, uye ndigoteverera nekutaura nevavanenge vavatinenge tashambadzira tichiita kuti basa rifambire mberi. Ndizvozvo mabasa akanaka muri kuita. Asi pakutarisa kwandiri kuita, ndiri kuona vanhu vacho vauri kuita navo kuti vanobva vangoti nemo nemo. Nekuti dzimwe nguva kana tikatarisa mabasa avanhu, munenge muchiona kuti haakudzai ndiye ari kugona uyu. Mumwe uyu wacho waari kuita naye uyu haasi kunyatsoita zvakadaro. Ndiri kuona muri kunyatsorerutsa mutsika nemagariro. Hatiwadzotaura nenyaya yerufu, vanhu vedu vanohla. Ichokwadi. Vadi. Ukataura nezverufu unonzwa kunzi maakuzvishurukidza, maakudini. Ndosaka vanhu vedu nguva huru, nguva makore akawanda, vanga vasingabatikane nezvekutenga mapolisi izvi, vasingabatikane izvi. Asi ndiri kukuonai imimi muri kuzvitaura mukutamba. Ndizvo. Muri kutaura rufu mukutamba. Ndizvo. Muri kutaura nhamo nokumatambudziko ari kuwanika pakutamba. Mazviwana sei izvozvo? Nekuti vanhu vedu vane dzimwe ndima dzavanotya. Aiwa, ndizvozvo. Ndinoona sekuti patakapfuura apa pedziwa mupengo apa, pakati zarura njere, tikaona kuti dzimwe nguva muupenyu tine zvimwe zvinhu zvatinonyanya kuomesesa nekufungisisa. Kubva panguva yedziwa mupengo, vanhu vakarerukirwa kunyangwe kwairwariwa, kunyangwe kwaifiwa. Asi ndo mukana watakatora tikaongorora kuti aiwa, vanhu vanogona kuti tikurukure nhau dzakakosha dzakareruka kuitira kuti dzisvike kumativi mana. Totandadzana nokurairana nokushambadzirana tichiseka. Ndizvozvo chaizvo. Mashoko akanaka, nokuti munhu anoteerera ka achiti ari kuteerera zviri kuitwa. Nokuti kanenge kari kadrama kaka. Munhu achiteerera utozonzwa apiwa njiri kuti musazoita rufu rwakaoma-oma wokufamba nebhasikoro muchibatwa maoko, muchibuda musodzi, muchinhengirika. Asi ndingade kumbokubvunza, ndoziva kuti zviri mumusoro zvinongouya zvega, kuti ndinoda kubvunza zviviri kuti umbondiiti, ngatimboti parufu apa zvaunoongorora, zvaungade kutaura nenzira yako kupa chenjedzo pari parufu ndei? Nenzira yako ndoziva kuti hauna script, hauna chi, asi ndoziva kuti kana muchiita mabasa aya munofunga netsoka.
sezvinotaurwa nepachirungu kuti munofanira kufunga netsoka dzenyu zvina zvangobuda chaunoongorora pakuita zvaungade kudzidzisa vanhu pachikamu chino ndezvipi chandinoda kuti vanhu vanzwisise chakakosha ndechekuti kugadzirira kwakakosha inzira yedu tose zvatinoziva saka zvinhu zvinofanira kuzikanwa neumwe neumwe kuti inzira yedu tose uye rufu harusi rwomunhu umwe chete nderwemunhu wose munobatirana pamwe kuti zvinhu zviendeke hongu vamwe vanenge vasina kurongeka asi dambudziko ratiwira isu rawira munhu wose saka tinofanirwa kubatana tichigadzirisa dambudziko rinenge riri izvozvo hazvitaura nemashoko akareruka akanaka kuti ngazvigadzirirwe tinoona vamwe vanhu vazhinji havabatikani nenyaya dzekugadzirira upenyu tinoona kana chiri chikoro unoshamiswa kuti ava vaiziva here kuti mwana vakambonzwa kuti dheti rinovhurwa zvikoro nderipi vanenge vakumhanya seuku isina musoro vakaenda uku vakadini vakadini ungape chenjedzo ipi ndokuti ndiri kuona kuti mabasa ako mazhinji ndeekupa chenjedzo kunhamo chenjedzo mumafaro chenjedzo muzvikoro chenjedzo mumhuri saka ini ndoda kusarudza ipapa kuti usarudze kuti maunoda kupa chenjedzo ndemupi nekuti magariro anosiyana kunyange mukati memhuri mune vanokakatana vanonetsana vanofungirana vanodini tozvifambisa sei zvawanda zvavati ndipi ndati usarudze chaunoda saka ndazvitaura zvakawanda iwe sarudza ndaendererera mberi nawe yandandatanga iyi ora tichienderana mberi tichitaura tichiti dzimwe nguva vanhu vanoti handingaisi mari kuti ndigadzirire nokuti ndofana kuishandisa ndiri mupenyu ukawirwa nedambudziko une veukama vaunenge uchiti veukama regai vazvimiririre dzimwe nguva asi unozoona kuti zvawakaunganidza pfuma yawakaunganidza inogona kupera nomusi umwe chete nokuda kwedambudziko saka kugara wadzivirira zvakafanana nevane hama vane vana vavari kuchengeta vakawanda unenge uchifanirwa kuziva kuti kana uri mumabhizimusi rinogona kufa nezuva rimwe nokuda kwokusagadzirira saka zvinhu zviri nani kuti ubuditse shoma shoma hauiwi kugwadza kwayo asi ukamirira dambudziko chauuya chikaranga chiya taramba vanoenda nezvinhu zvavo zvose vadiwa tariri abva nhonga shoko guru rinogaro taurwa mutsika nemagariro kunzi zvavakangofa vakabva enda nezvinhu zvavo imba yakabva yatengeswa mabhizinesi akabva abroka asi regai titi mukuchenjedzana kwatiri kuita panyaya idzodzi nokuti tiri kudzirovaka kunzungu nekunyimo hatisi kutaura nyaya imwe chete hakuna munhu anofa nezvinhu zvake kusarongeka sezviri kutaurwa nakudzai panapa vazhinji pada pane mabhizinesi makambodzidzisa vana here kuti profit haidyiwe makambodzidzisa here vana kuti basa rinofanira kuramba richingoenda mberi kwete kuti angoya inwai torai chibhotoro munwe torai chimondimwi mudle torai icho zvinhu zvinofamba sezvazvinofanira kuti zviitwe handizivi kuti unowana rutsigiro here nekuti kazhinji kana uchiita mabasa aya unoda kuwana wanopembedza unoziva zvinoita kana vano vechikoro vari pamasports zvechichichi kunyange akamhanya akashayawo ari kuti john anopedzisira akuita seanofamba saka iwe uri kuzvifambisa sei nokuti ndiri kuona zvikuramba zvichikura nyingambo dziye dziri kutonaka zvinhu zviye zviri kutoyevedza nokudzidzisa zvinoudzano pane vanokutsigira ive rutsigiro gwakawandisa ehe kubva kuna mainya kutumbura vamadhuve chishongo mwana wababa wangu saka uri mwana wangu iwe ndizvozvo ndosaka ndichiti mhai tavurirako mwana baba nehanzvadzi dzangu nemurume wangu nevana vangu neshamwari madzisawira andinawo zvakafanana namadzisawira andinawo muindastry medu ndoda kupa muenzaniso uye anonzi Lorraine Guyo akanditi ini ndiri mumabhizimisi imi muri kuasiriwe nhopfenyuro here we nhepfenyuro Lorraine Guyo ndiwe nhepfenyuro here aiwaomasafanana tinoita zvakafanana tirimo mune zvemakomedi nemadrama akanditi sisi ndinoona sekuti munofanirwa kuti muite bhizinesi nokuti zvakakosha kuti munhu uzive kuti mari yamuri kuwana
Ukamurai muti ii ndo ya ndino zvitambirisa zvireuti kana waona yose yose ndiyo kudya. Zvitambirisei mozvudzo kuti ndohora mari yakati nyangwe mukaona yakawanda zhinji itaiberekani. Ndokuitira kuti mukarwara mukamuka muchinzi hamunawi mune pokubata vana vachirarama. Sirai vana nhaka nokuti zvemasaisa yamugona kuvasira zvikavachengeta. Zvipo zvinosiyana. Mashoko akanaka ikurudziro. Aiwa pachikamu chinorega nditende mwana wababa wangu mai vako vamadhuve chishongo hoyo mwana. Aiwa tinozvitenda vese nababa tinoda kuvatenda. Tinotenda mukwasha anokudzitsigira nevana nekuti kana uchinge uri pamberi mhuri yako yakakutarira kashoma kuputsika kashoma asi kazhinjiwo tinotarisa musika vanhu nokuti ndiye muridzi woupenyu. Nokuti kana zvinhu zvisina rutsigiro zvinhu zvisina anoona azvina anombotibatsira. Vanhu vazhinji unasikana seni vanongofunga kuti zvinhu zvese zvinongoitwa kana munhu akataura ari wasu zvinongonzi anongoshanda kwamutare chete. Kana akataura ari masvingo akataura chikaranga anongonzi ari kuma. Imi munotenderera here munyika yedu muno kana kuti mune nzvimbo imwe chete yamunoshandira? Munozvifambisa sei? Munombodanwa here kana kuine dzimwe ungano? Tinoziva kuti vanhu vanogona kuti ah uyaika mukutandadza vanhu muchidi. Munozvifambisa sei? Ndingati ndaibva kumasvingo ndokune mhuri yangu nazvino ndiko kwairi asi ndakauya kuHarare kuti ndizotsvaka mabasa. Ndikazoona kuti mabasa awanda kuHarare ndikazotanga kuita dzimba mbiri. Saka ndinombogara kuHarare ndombodzokera kumhuri yangu asi ndinombokokwa kuzotandadza vanhu chero mumativi mana imomo ndinomboenda ndichitandadza vanhu. Ndizvozvo kadiwa tarire kana pane vamwe vanoda kutandadzwa kana Mbuya Pipi nhasi vari pano paMai Chisamba Show. Tiri kuvapembedza nebasa rakanaka ravari kuita nekuti irori basa rekutandadza vanhu iri ndo basa redu ratinodanwa tichihwa. Nhasi neni uchangu chikaranga chiri kudzoka zvishoma nezvishoma. Mawana unochihwereketa. Ndizvozvo ndizvozvo. Asi ndakazviona kuti kana wapfeka nguo dzako dziya unenge wakuita zvasiyana nekunge wakashonga izvi. Nhasi wakarova kawatinoti wakarova mucheno. Zvinodini kana wapfeka zvinhu zvako zvebasa? Tinoziva kuti zvinhu zvese zvine nguo dzazvo dzebasa. Vanoenda kuchechi vanopfeka mayunifomu avo aya. Handizivi kuti anokurudzira here pakuparidza nechini. Vanotambawo kana mitambo yakasiyana siyana sezvinyau sechidzimwe nguva unenge uchiona staira dzacho kuti kana baba vasina kupfeka maski vanotamba here kudai? Ameno iwe munombopfeka zvemitambo yenyu zvinodine? Ndinoona sekuti chekutanga kana chipo chiri mumaoko ako unenge wakatosarudzwa kuti ndondima yako. Saka zvinozviita zvoga, zvinoita zvokuuya handidi kureva nhema. Zvinoita zvokuuya unotanga kunwa kuti pano tochinda. Saka ndozvanambotaura kuti ndikangopfeka magirazi nedhuku ndinotongowa zvichichinja nokutokotamira ndokotamira ndoga. Zvinhu zvandaita kwenguva yakati rebei. Saka kuramba uchidzokorora izvozvo unopedzisira atova munhu uri kutorarama achitozikamwa kuti ndimbuya ariko. Saka kupfeka munhu ndozvandingataura izvo. Ndizvozvo chaizvo. Asi makorokoto nokuti unozvigonesesa. Wataura rutsigiro rwaunopiwa nevabereki, wataura rutsigiro rwaunopiwa nemurume wako nevana vako vese. Regai tiri kuvadiwa tariri nevateereri. Rutsigiro kushanda. Imi kana matsigira mhuri dzenyu muri kubasa nekuvimbana ndicho chimwe chinhu chikuru kuru. Mukarega kutsigira munhu azoziva kuti zvaari kuita zvakanaka here kana kuti hazvisi kufadza. Nekuti kazhinji vekwako vanokutaurira chokwadi. Pada chausingagone kutaurirwa nevatorwa, pada chingakutsamwise ukataurwa nemumwe munhu kuti izvi zvamuri kuita hazvisi kunyatsoita izvi. Asi ndiri ipapo pakutsurwa apo. Zvinonakidza here, zvinogamuchirika here kuti kana munhu akauya kwauri kuti nhasi kamutambo kamaitaka aiwa kana kunyatsobuda zvakanaka. Unogashira yatingati pachirungu criticism kana zvauya sei? Chandinoda kutaura chokwadi ndechekuti kutsiugwa kunogwadza. Ndochokutanga. Ndochokwadi ichocho.
Asi, kana une njere dzokuenda kumberi, unotarisa kuti mutsiuro umu. Ndeme kungondivenga here, kana kuti kundishuvira zvakanaka kuti, dai waro waenda pane chimwe chinhanho. Wara amba uchibudirira. Nokuti kazhinji tikangotarisa kuti ndatsiuri gwei, unodzokera mumashure pano kuti uende pi? Uende kumberi. Saka ndinogamuchira kunyangwe ichigwadza, ndinogamuchira tsiuro. Nokuti ndo kuti ramangwana rangu rijeke. Ndizvozvo ngatibatsiranei ipapo mukufamba wadi watarire sezvirikutaurwa naMbuya Piyasoni pano kudzai ndiro zita rake. Nhasi maona chiri chisikana, chiri chimai chechidiki chine mhuri yacho nemurume wacho nevabereki vacho nevadi watarire nevatereri. Isusu tiri kuti hongu mukati meupenyu, mukati mekurarama, mungave mumabasa, tine nzira yekusvika pamunhu. Tine nzira yekumuudza munhu haudzwe zvekutsondorwa kuti aiwa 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 aiwa, nekuti kana matsondora hamuna chamadzidzisa. Nguva zhinji tinokurudzira kuti kana muchinge muchida kutaura nemunhu mazuva anoka, izvi zvikuva izvi zvakasiyana, kune mainbox, kune machi, kune kuonana, kune Mbuya Piyasoni vari kuti mukataura zvakanaka, mukatidzidzisa kunyange zvichirwadza dzimwe nguva, ndo zvinotigadzirisa. Tiri kuona kuti social media ine kunzumo nekunyemo. Imimi semunhu ari kuishandisa mukunaka. Mungade kuti kudini pamusoro pesocial media? Asi ndinoda kuti semazwi ekupeta chirongwa chedu, munoti kudini kunyika pamusoro pesocial media? Nekuti zvimwe zvatiri kuona musocial media nezvimwe zvatiri kuona mumasaisaiumu zvinofamba. Chandingangoda kutanga kutaura ndechekuti sezvamataura kuti kune kunzungu nekunyemo. Munhu anofana kunzwisisa chekutanga kuti aendapo achida kudii. Ndozvinokutungamirira mungave munhaurirano musocial media macho. Unofana kuziva donzvo rawaendera pasocial media. Seni ndakavinga basa. Ndosaka ndichizvitaura ndichizvipupura mukutaura, asi hapana unoziva chiso chemurume wangu, hapana unoziva chiso chamai vangu, hapana unoziva vana vangu. Nokuti kubasa, vana havakwanisi kukanganisa chavasina kuona. Asi chavaona, vanotsokotedza nemo nemo kuti vazive zvisinei navo. Saka ndakadzidza kuti pakurira vanhu zvine basa navo, zvine chekuita navo. Zvisina chekuita navo, wobva wadzosera kumashure. Nokuti upenyu hwana mai, hwevarume, hwevana unohuisa pajekerere. Vosangana netsaona dzavasingazivi kuti dziri kubva nekupi. Saka ikurudziro yangu kuti vari mundima yandiri kuti dzimwe nguva ngatichengetedzei mhuri dzedu, tidzidzivirire kugonye riripo rinowanikwa pasocial media. Mashoko makukutu. Unoziva kana ndichikurukura nevana vechidiki kudai, ndosaka uri mwana wamadhuve iwe. Kana ndichikurukura nevana vadiki mazera enyava, muchitaura muono, muchitaura mashoko edzidziso akadzama kudaro, ndinonzwa kudada, ndinonzwa kama nyemwe kekufarisa. Ambuya Piyasoni vari kutaura kuti dzimwe nguva tinoyanika mhuri dzedu, kamera haikanganwi, masaisai haakanganwi, mangwana zvinhu zvinenge zvasanduka, asiwo wayanika kamhuri. Saka hanzi kana uri iwe waenda pabasa iroro, ziva chikonzero chawaendera pabasa. Hongu pangaite izvi, pangaite izvi, ndinokutenda nedzidziso. Wanga uri mufaro wangu kunge ndiinewe pano. Ndinoda kukutenda zvikuru. Ndinoimba kuti vadiwa vatariri nevatereri vazhinji vanga vasati vakuona usina dhuku, vasati vakuona usina katsvimbo nokukotamira kaya, vafara kukuona nhasi. Ndakanakidzwa zvikuru. Tisati tapedza neshamwari yako yawakaenda uchinovasuma kuti ndane chikomba. Vakagotanga kukureva. Izvozvo zvinoitika mukati moupenyu. Zvinoitika chose. Ndosawira wangu. Ndava ende vanokudai. Ende munofara. Ndoepa. Wepa mwoyo chaipo. Sina ndane nenguva anga wani. Anga bota dzikuita wani. Ayo baba mnini ndafa. How are you today? I'm fine.
kusandidaro macheo. Kwa wakati kunditaura kuti Mbuya api ya vani, vani shura rakadaro. Maywi. Macheo. Ukamtasa mrumo uya. Ari kure kure kure. Aka nakira kure kuse gomo. Ngawe pajuko. Kumasha macheo. Oshkwada. Pambuda baba. Varumbachi. Apo wangu wakamiechesa. My boy. I'm in love with my... See, vanhu vachinyepa. Nekuti paya pamakasvika vakafara kwazvo. Kuti ah, muri kufara, muri kudanana. Muchingobva vabata foni. Ndinonasa kuti zvinokonzerwa nekusamira pachokwadi. Zvinhu zvandakaona mukufamba. Akutadzira muudze chokwadi. Kuti wanditadzira ndina kufara nazvo. Zviri nana kutsiure iye ati, ndinoona sekuti manyanyisa kudzamisa pfungwa. Hazvisiri izvo zvandadi? Zvandareva. Saka zvinokonzeresa kuti ushamwari hunge hwakadaro. Inhau yekusabudirana pachena, patinenge tatadzirana. Saka unenge une bundu mukufambidzana, hautadzi kutaura munhu wausina kuudza chokwadi. Ndikasakuudzai, manditadzira, zvinoreva kuti ndichatsvaka wokuturira. Dopa notangira ushamwari. Mashoko akanaka edzidziso. Regai tikurudzire vari kumba ikoko kuti kana uchida kunangana nemunhu, nangana nemunhu. Muzvokwadi kwete kuuya wakabenda benda uchiita makuwa uchidini sezvandakaona pakaka. Kakandinakidza zvikuru saka ndakasunungura ikako kuti tikakurukure. Aiwa vadikani munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Maisamba Show. Chiringa zuva chia chino kwikudzana nesu. Regai nditende zvakaperera kuna kudzai. Azvipa mukana uno wekunge ari pachikuva. Hatigone kupedza kana tisina kutenda dande mutande. Nekuti ndova tipa masaisai kuti tigone kunge tichitandadzana. Mai Chisamba Show is powered by dande mutande. Mazvionawo ka nedande mutande zvinoendeka. Zvakadi kuti tisangane zvakare. Svondo rinouya pane chimwe chikamu. Tinonyo Dr. Rebecca Chisamba.